pamusoro pedare. Ndauyawo nenyaya ikesi iri pa-item 9, case number 93/26. Inyaya yakamhangarwa naAnna Jojo anobva muvhileji yeMamuroyo achimhangarira Pekmo Ngwerume pamwe chete naAtafadzwa Mandoni. Iri nhau ine chekuita neurori, witchcraft pamwe chete nemarriage dispute. Ndio nhau yandauya nayo kudare mama. Ndichakumbirawo Anna Jojo simudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini Anna Jojo ndinobika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totendesere ruoko pasi. Ndochuya kuna Pekmo Ngwerume pamwe chete naAtafadzwa Mandoni simudze maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Pekmo Ngwerume Tafadzwa dai utauro zita rako. Ini Pekmo Ngwerume Tafadzwa uchitaura zita rako. Ndinobika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. PaMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Notendesai maoko pasi. Ndouya kuna Anna Jojo ndokumbira kuti uziisiwo dare muchidimbo wakagara pasi. Chasakisa kuti ungochikwirira dare Pekmo Ngwerume naAtafadzwa Mandoni. Pamusoro ine Anna Jojo chakauti ndiuye ndikwire dare pamberi paPekmo naAtafadzwa. Inini ndakatanga kurwara ndichitambudzika kwenguva murume wangu akabva andisiya ndichirwara ndichikandira mazai ndichisa chinayo nekubhidha gore rese. Murume wangu achizondipawo weti ndichino. Murume wangu andipa weti ndana ndakabhidha gore andipa weti ndana andanwa kudara akabva andisiya. Paakangouya naye akakuma9 manheru ndatambudzika akanzi iwe ipa mwana weweti Anna. Ndanwa weti iwe ukatanga tafamba. Ndichipedza kuinwa kuma9 ndabva June kusvika June. Ndakabva kubhidha iko kwapera ndakatanga usiku kuma12 ndimakarwadza. Kubva pangobuda chigore cheropa kubhidha kwakabva kwapera. Asi nguva yese zvipatara ndatenderera. Ndichipiwa mapiritsi ekustopa. Ndikastopa murume wangu ari kubasa. Akauya ndorega kumwa zvobva zvatanga. Ndakaita runokwana rume. Ndokandikazoti baba apa pandiremera. Kusvikira tazoona kuti andipa weti ndamwa ndokubva zvapera. Ndokubva iye aenda abva andisiya. Akanogara kwenguva. Agara kwenguva refu iyoyo inenge 2-3 months ndisinaye. Ndikafunga kuti anyara kuti andipa weti. Asi agara kudaro akazouya nechitrauzi rimwe chete riri mupepa. Ndikafunga kuti baba vadzoka kumba. Baba vadzoka kumba sekudaro. Akati madzimai ndiaindire trouser. Ndikati miri yangu ichiri kuzunzika semunhu angabva kubhidha gore rese. Ndobva vati aina kana mukadzi ndinobuda kumadoka ndogona kudayidzwa kubasa. Nguva iyoyo ndakabva ndatora trouser ndikaaina vakandisa aini zvese magasi pedyo neni. Vakandipa mvura yekumwaya mwaya ndikamwaya hembe ndikaaina trouser. Ndasvika pahomwe yetrauser. Vakatanga muhomwe kunzwa kugogomera ndakaina nemukati homwe. Ndakafunga kuti matesho akawachera. Nguva iyoyo ndichifunga kuti matesho ndobva ndaisa ruoko. Ndikaona asisi matesho. Ndobva ndadaidza mwana wangu mukomana ndibikira wana ndine pakunguti anenge mo. Ndikati ndaona homwe dzababa akati vadaidze. Ndakati baba definitely joy. Ndokobva vauya mumba imomo ndakati wareka trouser renyu rine chipa iri. Zvikanzi naiwo ndobva vatora ndobva vadai so. Zvikanzi enda mukadzi iworo iso.
ndobva vatora chena yemvura iya yanga iri mhombe yakatokonyeka monyeka ita zvigodo so ndokobva vajira ravo jena ranga riri pasofa ndokobva vasongerera ipa ndobva vatora kuhomwe ndobva vaisa ndobva vatora ndobva vaisa ndobva vasonga ndobva trouzi varekanda panze nepahwindo ndobva vabuda vabva vari pesi nguva iya vachibva voko vachipenda mumba ndakagara nemwana wangu mukomana ndakutoita munheko oko naye madzibaba ndaita munheko kani wakati chii madzimai munheko kudai enwaya mvura ndobva vatondipa kwate mvura yacho ndikatomwa ndakanwa mvura iyoyo vakasiya ndakadaro ndine munheko vakatakura trouzi chena yembwa iyoyo nepajira pavasungira vakamusa mota vakati nhasi ndiri kunonetsana namai moblessing kore watafadzwa ndiri kunonetsana naye nhasi haangandisire chena yembwa dzangu ndokobva vabuda vabva vaenda vasati vambosvika kure mwana afona pasina kilomita baba idzokaye paiteka chiitiko chandisingazivi mama vakandira zaikono vakati aiwa mira ndakuona kupedzera namai mobava ese chena kutrauza rangu vabva vaenda vakarara ikoko mwana akafona nekuseni baba kumagara ikoko mama vari kushoshekana zvikanzi naiwo tanetsana saizi nokwana namai moblessing kore watafadzwa tiri kwamudhara wangu kwemukoma wangu tikati zvinotoita sei mwana achazva zvekuita mukomana vakati tanetsana nguva iyoyo vakabva vazouya kuma10 zvokuseni zvikanzi madzimai pendai mubedroom ndinyatso okuromberai mafambiro andaita nhasi tanetsana namai moblessing zvokudaro tapedzerana tiri kwamudhara aiwa pakanaka madzibaba nguva iyo ndinawo bedroom imomo mudumbu makatanga korwadza pakada kobuda zai rakanditambudza ivo varipo vadaro zairoro rakazobuda ndatambura ivo vashinga naro kuita sevanondisonongosa mwana zairi ere rabuda takati zvapfuura ndapumhara asi munhekwe hauna kupera pako manheru nguva yekunorara takati mazuva indakonza kotsva ndakotoyerera edikita ndakuyerera dikita kudaro baba vakati zvinochii madzimai tapinda mumba vanhu vabikerwa ndikudya ndatadza ndiri kuzwa kuti apa ndakadzikwa ndiri kuda kurutsa asi handisi kukwanisa baba vakadhonza jira jira rakakadaiswa itaso reredi rekureti vakaridhonza ine ndakatofunga kuti ndakutofa vari kudhonza dumbu kubva pai nokuti vakanditi muri kutadza kurutsa ndikati ndiri kutadza nhasi ndakutsva ndisesena simba ivo vakaesa chogonomokanwa tamba daiso tikati madzibaba seiko mukangobva ikoko mai moblessing ndinongoya ndichirwara chiko chiri kunetsa chiri kuitika madzibaba onei ndadzipwa manje chii ivo vakati aiwa hamukadzi yane urwa yasandangona zvakadai so nhasi ndanetsana naye ndiva ndobva wadai chimwe ndobva wadhonza jira hafemita yeredhi yakadai so yavakadhonza kobva tikati madzibaba indatambudzika vakati mirai madzimai shingai vakaridhonza kusvika ndanzwa kuti simba rangu rese rapera ndangodai ivo vachidhonza jira kusvika rapera ndokuzoti ndobva varikanda mubhaketi varikanda mubhaketi imomo ndopakabva pachisvaku chitsvina chembwa chakadai ndobva chabuda so chabuda ipapa ndopandakatanga kuita semanje kuchirudza tsvina neweti zvakasangana ndobva zvakabva zvatanga tsvina neweti ipapo kusvikira inini ndohupenyu hwangu ipapapa ndotaura kuti ndofunga ndine mwedzi zai ririkundetambudza hariso kubuda rimwe racho rinogona kubuda rakaora rimwe racho rinogona kubuda rine honye rimwe racho rinogona kubuda rine nyoka kana kadikidiki kakadai asi pamashure pacho ipapo ndakatombogara futi nyoka diki yakadai yaiita sesikukuviri ndichingovatumira zvese zvindaivatumira iyo vakanga vandisiya vachita vachitiza vachireta zvavari kuita kusvikirira pandiri ipapa ndichitambudzika zvakanaka ndingade kuziva kuti makaroorwa mapeki mugore redu 98 mune vana ungani
tine vana 5 nekuvaparadzika 4. Mune vana 5? Vakavapenyu vakaparadzika 4. Vakaparadzika 4. Dambudziko ramakatanga kusangana naro rekurwara rakatanga gore ripi? 2023 muna June. 2023 muna June. Ndopa makatanga kurwara. Ndaringakada kuziva kuti zvamaiti mukumangwana anomusiya oenda anenge achienda kupi? Anenge achienda kwaMai More Blessing patafadzwa. Tafadzwa chii? Mukazi nini nawe? Muri pachipari? Nakondibodera kuti tiri pachipari kukazi pawakangowadikedzwa vakabva vatiza nemukadzi wacho womunhu vachienda indika pakati ndiri kunosiya. Saka ndobva vasodzoka ndichivabvunza kuti koma akasiya vakati handina. Ndozongoona inge naye. Wakatanga kufambidzana natafadzwa gore ripi? Natafadzwa ndingaziva kuti vakatanga rini asi ndinotaura ndichirangarira ndichiti 2021 baba vakatanga okuita zvisinganzwisike kuti tanga tisisachanzwisisana pamba. Vakangotanga kundiudza muromo kuti emi hamugone bonde, emi uchina. Ndikataiwa pakanaka si uchina hwacho tane vana 5 madzibaba vakura vese zvakanaka. Ndobva ndanyarara. Saka vakazobva ipapo ndobva vaenderera tave ndichichengeta amwene vangu 2022. Saka ndoimba kuti 2022 tava ndichichengeta amwene vangu. Tafadzwa uyo aiuya kwandaichengeta amwene vangu okwaMandasi. Ndichichengeta amwene vangu Tafadzwa baba vaiti Friday yega vaifona kuti Tafadzwa auye. Tafadzwa auya ikoko. Kana iyo vachidzokera kuba asamanzi. Vaiti Tafadzwa odzokera kuma. Ndovati muri close na Tafadzwa uyu. Mai More Blessing mukadzi waJasi. Zvonzi mukadzi weshamwari yangu tinowirirana shamwari yangu inondibatsira. Ndikati hone kana mubhedroom mangu munomupinza. Nyangwe ndisipo. Munogara naye pabhedha pangu munopinda baba vangu muchitandara naye. Sei kuti Tafadzwa vaita close naye. Saka ndinofunga kuti epapo 2021 nokuti 2022 zvakanga vakuita vakanga vaclose zvakanyanyasi mumba medu kubva 2021 nanga ndisesena rugare onde nemurume nanga ndisesena aitora nyaya dzakawanda dzisingabatiki asi taitonetsana kusvekerera vazoita zvamakaita vachiwanikidzwa. Mwana mukuru akura zvakadii? Ane 26 years. 26 years. Kumudiki? Wokupedzesera ane 13 years. 13. Take more ndofunga zvanga zvichisanaangurwa naana Jojo manga muchinzwa ari kutsanangura dambudziko raakasangana naro rurwere raari kuti rakatanga 2023 nemarwariro aari kuita nezvinhu zvirikutsanangurwa. Munoti chiinazvo pamusoro pedare? Zvimwe ndinowirirana nazvo, zvimwe handiwirirani nazvo. Mudzimai wangu haana kutanga kurwara 2023 poshi. Mudzimai wangu handina kumupa weti kuti inwa. Akabva kwaakabva aiti ndabatsirwa nemuprofiti. Kwakarehwa achibva apinda mumba akaita kunamato yake. Apedza usiku ndopaakamuka aiti ndiri kuzwa kutsva. Ndobva anopinda bedroom rangu zvaakaita rine insutu. Ndobva aenda pagaba ratinorasira mvura tese. Ndobva aripata mbataka kunwa weti. Ndikamubvunza kuti uri kuzviitire kuti unwe weti. Zvakanzi ndanzi nemuprofiti inwa weti yemurume uyu kurwara kukumiro. Ndikafona kwaMakume kuna vanoti amai mimi vanoshanda kuchipatara. Mudzimai wangu ari kurwara nemarwariro aya aimboita amwe nevangu amai vangu inini. ndofunga dare kangoda kuziva marwariro acho kuti airwara nesei. Mungoti tsanangurei ipapo. Kubhidha ndizvozvo kuseri kunge akubva kumubhidha
ndobva takakurutsa zvakasiyana-siyana. Zvakatanga mugore ripi zvokurwara paakazomwa weti ipapo? Zvekurwara zvakatanga 2023. 2023. Asi zvekubhidha akanga atotanga kwenguva. Akatomboita tiri kuZambia na 2017 ndinaye kuZambia. Ndikatomubvunza kuti asi uri kuvhunduka here kuti waonana neni tata nenguva tisina kuonana. Akati kwete, kusvika titozobva kuZambia tisvike kunokumba hatina kusangana. Ndibva zvamira. Pakuzoti zvizomira sematsananguriro ari kuita, ipapo ndopokana napo mambo. Pekuti ndakamba weti zvakamira, akaenda kwamakumbi. Kwamakumbi akanorapwa kwamakumbi akapuwa mapiritsi aainwa. Ndikatomubvunza kuti mapiritsi auri kumwa sandiwere aingonwa amai vachirwara. Sekuti amai vangu inini vakaita dzinenge 6 years vachibhidha. Ndobva tatanga kuvarapisa. Mabhidha aita amai vangu ndo mabhidha avaita. Takanaka. Kona Tafadzwa makatanga kufambidzana rini? 2022. 2022. Yes. Tafadzwa mudzimai wenyu. Ko zvatsanangurwa zvetsvina yembwa yakaonekwa iri mutirauzi ramakazopisa munoti chinacho? Ini handibvumbi. Sekuti tsvina yembwa ndinoiziva imbwa ichiita tsvina. Kwete ndinoiziva yakagara. Ivo akavatsanangurira kuti itsvina yembwa ndiyani vaiona iri mutirauzi mangu. Asi makanga muripo here pakati pachiitwa izvozvo vachida kuyaina tirauzi? Vakazondidedza ndiri kuzvidhina kuti uyai kuno muone zvandaburitsa mutirauzi, zvandaburitsa mutirauzi. Ndobva ndasvika ndaibva kubasa kwete kuti ndaivatiza. Ndaisenzera kuruwa prodei. Ndikabva kuruwa ndaisvika kumba kwaamai ava. Ndobva kumba kwaamai ava ndotoya kwavo. Dzimwe mbatya ndaisiya kwevana, dzimwe mbatya ndoenda nadzo kwavari. Ava vakati mbatya dzamurubva nadzo uku handisi kuda kudziona pano. Ndakaudzwa naChristopher kuti idzi mbatya dzakagadzirwa nemukadzi uyu ndodziri kukurwarisai. Mbatya idzodzo hadzaitenderwa dzese dzakaburiswa panze. Ndaenda kabuda ndaenda kubasa ndaisona dzimbatya dzangu dziri panze. Tati kana musingadziri mbatya dzangu panapa imi kana mati hamudzidi handigoni kudzisumudza ndichienda nadzo kuna hama yangu. Bheta ndidzipise. Ndokupisa kwandakaita mbatya dzakanga vakanda panze. Pamusoro paizvozvo inini hembe ndaipfekera mutoireti. Ndikabva kwandabva kana kubasa kana kumba kwevava ndinodedzera pageti. Ndauya madzimai ndonzi chimira ikoko mwana musikana undikunzira mbatya ndopfekera mutoireti kana kuti ndopfekera mukicheni. Baba wavo ava kwete ava vakazviona. Musi wandakaenda navo kune ava ndakanogeza vakanditi musazonotaura kuti ndikuita sei ndageza kumwe. Vakatosvika mumba mubedroom vakanzi mimi baba muri kurera mukwashe wenyu ndanageza. Ndakati ndageza zvanzese kunatanga kutorwara. Buda mu vana buda panze. Ndorochinjira mbatya mukicheni ndomama agara mbatya dzangu. Nhau yebonde yakafa 2014 vabereki vangu vachiri vapenyu. Ndopanapedza kurara naamai yangu kuti ndizive kuti chinonzi bonde chii. Ava amai vasati vambovepapo takagara matare akasiyana-siyana pakati pemusha. Nyaya iyi yakatenda pasabhuku amuroyo. Vabereki vavo vakatouya tikaenda pasabhuku kwamuroyo. Handina kutoziva kuti ana baba kuuya kwavaita vauya kuti tiende pasabhuku. Ndakafunga kuti vashandi. Nguva ana baba ndivo baba vakauya vakati ndoda kuona uchi mhuri yenyu yese. Handakuya sokurwisanisai. Ndokubuda ndokutora ndokuuya. Ndokubuda ndokutora vabereki vangu ndokuuya vasara. Ndobva tagara pasi pamba. Zvakanzi aye pamba panapa hapana kutambanuka. Ngatiende pakatambanuka, tsvakai pakatambanuka. Ndakazofonerwa vanhu vaungana pasabhuku kwaGreedman muroyo. Ndokuti ndabva mota ndokuenda ikoko nemazitete angu nemadzikoma angu.
Sabhuku akati kana mauya pano taura mari yedare. Ana atosara akati hatina kuzokwira dare. Pakati penyaya iri papa chatisiri kuziva ndechekuti mwana wedu ari kurwara. Ndakati nhai baba, kuinga nditakauya pakati pemusha. Zvanzi maitopfuura una kusvitsa shoko. Tikadzokera kumusha tikanogara pasi sedare. Tikasumuka tikaenda kumusha mao tikanosuma dare rekuti baba mwana wedu ari kurwara, mudzimai wangu ari kurwara. Vakasumuka vakauya vakati tionerane pamwe chete. Ana baba vauya vakanditi mukuwasha tazviona kuti mudzimai ari kurwara, wozotudza kuti warongei. Ndikasara ndikagara pasi nevabereki vangu nevavakidzani. Mushure maizvozvo taifamba tichishandirwa nemudzimai wangu kusvika ndazosvika mudunhu raaberekerwa. Mudunhu raaberekerwa tiri imomo. Uye akafonera mukoma wake pamba pataigara. Akafonera ana baba ndisingazivi. Ndakaona ana baba vangosvika nemabhasikoro vatatu. Ndikabvunza kuti ko ana baba vatouya kumadivi ndiudzoti ana baba vari kuuya. Zvakanzi iwe nyarara. Ndamaigura mukoma wavo ari pamadziro. Tagara paya ina ndakuzoda ana baba vainga inini. Mukati memarwariro. Ini ndakafunga kuti tikufamba nemudzimai wangu ushu ari kurapwa nemaprofiti nezvakasiyana siyana. Ana baba vauya saizvozvo vakabva vanditi mukwasha. Ava ndo baba vakazvona kuti mukwasha tazviona. Iwewo zvavo kusa chichemo chekuti ndiri kubasa. Ndozvandaudza kuti pakuti ndaivatiza. Ndokuti ndikuse picture yekuti pavanoti ndikuvatiza ipapo. Ndokuti baba vakandiririsa vakanditi tine mwana ari kuZambia. Ari kuZambia takatengesa stand 2,200 US. Tikabata 1.7 cash yakapiwa hama yavo. Amai ava ndobva vatora mari ndomutenga motikari ndisingazivi. Ndaenda kumusha kwaamai vangu vachirwara vachiti muzukuru ndakudzama uyandipe mashoko ekupedzisira. Ndakadzoka pamusha ndikana pane moto. Vakandipa affidavit vakaisa mawitness eshamwari dzavo nevana vavo. Ini ndisingazivi. Ko mari tati titenge mapepa emwana ekuZambia ari kuchikoro. Ndinogona tafadzwa. Ndinogona tafadzwa. Tafadzwa manjoni. Ndofunga ufunzwa kusanangura kulipa nawo. Ungadarikane kuzoona wakatanga kufambisana na Pekmo. Pamusoro idari. Na Pekmo takatanga kufambidzana 2022. Takatanga kufambidzana na Pekmo. Magaro. Kwani ndikanobvisira kwatiri kumwe. Rini. Gorapera. Mune vana mese. Chokwadi ndinaiwana. Ndinoti ine urwere hwekusanganikwa nawo na Paurwere hwekusanganikwa nawo naAna. Inini ndinopokana napo pakuti Ana akataura akati urwere hwandiri kuita muroyi wangu ndiwe tafadzwa. Ndiwe wandiroya urwere hwandiri kuita kurutsa tsvina yembwa, kurutsa makonye nezvakasiyana siyana. Ndiwe muroyi wangu. Ndiwe muroyi wangu. Ndobva ndanyarara. 3 February gore rapera ndakashayikirwa nemwana. Ndashayikirwa nemwana 3 February gore rapera. Mwana wavo mukomana mukuru Davinage akauya panhamo. Ende kuya kwakaita akauya achita serudo achitsvaga baba vacho nokuti munogara papi chichi. Ndobva vamupa madirections. Ndobva auya Davinage. Panhamo pakazara vanhu. Davinage akagadzika hama dzangu pasi. Agadzika hama dzangu pasi akataura akati chengetai urere renyu. Ndori kurwarisa amai vangu. Amai vangu ndo vandituma mashoko ekuti ndimataura. Ndori kurwarisa chi? Amai vangu. Amai vangu vakamuka vakafa hama dzavo dzakati tikuya kuzokupai chituna. Amai vangu vakafamba naKristofa vakaenda kun'anga kuDarwin vachinogadzira imimi. Zvinhu zvaitika pamwana zvauraya mwana zvazvingafanira kuuraya mwana zvaifanira kuurayani mimi. Ndimi vafanira kuuraya sei? NdiDavinage ari kutora nehama dzangu adzigadzika pasi panhamo. Ini ndanga ndisipo. Vanhu ndobva hama dzangu ndobva dzandishedza. Ndobva dzati nyaya izvi
ndo iri kurehwa. Isusu takukutakura toenda nini. Ndikati nini kwete. Mukanditakura nini mukaenda nini. Zvakuita sekunge ndadzenga nyaya. Inini ndiri kuda kugara panapa. Ndomirira nyaya sekureva kuri kuita Ana kuti ndiri muroi wake. Kufamba kwese kuitika kwese kuchaitika zvino. Ndichange ndiri pai. Ndiripo. Kusvika kana vari vaprofita kana vari vapi vachareva kuti ini ndine zvandakabata pana Ana. Ndinozvimiririra. Hama dzangu ndobva dzasimuka ndobva dzaita sei ndobva dzaenda. Sabhuku vekumorifi vakati iyi nyaya yenyu iyi inoda kuti muendese kumatare. Ndobva ndagarawo pasi nehama dzangu. Baba vangu vakauya kundibereka. Nyaya vakaipirwa. Vakati inini chandinokumbira mukwashe nemwana wangu. Runyarara. Kurwisana. Kupopotedzana. Kuita sei handioni zvichiisa chimiro. Chandinoda runyarara. Ndozvinhu zvandinoita sei imimi kana maona kuti pamuri kugara panapa pauya vanokurwisai imimi munotendere kuenda kumapurisa munoripota nyaya yayo because mutemo muno muZimbabwe unotendera kuti munhu anofanira kugara zvinhu zviri peace. Baba vangu vakasimuka vakaita sei vakaenda. Ana akati hama dzangu dzanditi ndifambe nemime muBlessing naPekmo ndimi varoi vangu. Hama dzangu dzati mundiroonore. Pekmo akafonera baba vangu. Baba kunoku ndoshoko ririko. Baba vangu nyakundibereka vakati mukwasha. Inini kunge ndiripo handikwanisi. Asi vana amai vekumudzimai ndinofunga kuti ukataura navo vanokunge vari papi vanokusapota. Inini ndakutendera kuti ufambe nemwana wangu. Pauroyi uri kurehwa nemukadzi wako mukuru. Ndakutendera mukwasha kuti ufambe nemwana wangu. Ufambe nemwana wangu. Ndobva vati tazvinzwa. Takafamba mambo. Takaenda kumadziva, tikadzoka, tikaenda kumusha kwavo, tikadzoka vaprofita vachireva zvinhu zvakaita sei zvakasiyana. Hama dzekwaPekmo dzanga dziripo, hama dzekwangu dzanga dziripo, but ivo hama dzavo dzanga dzisipo. Patakazoenda pamadziva ndopakati Sabhuku Gradman ndiye akazoti Pekmo ndakukupa motikari nehalf-tank diesel. Ufambe nyaya idzi udziite sei udzigadzise. Ndobva taenda nemuzukuru wacho ava vanomuti muzukuru mwana waGradman ndiye watakaenda naye kumadziva. Ndobva tanosvika vakanoita minamato yakanoitwa vaprofita vakareva zvavakareva vaprofita. Ndobva zvanzi hama dzavo dziripo here. Ndobva zvanzi pane muzukuru. Marevero akaita vaprofita nemuzukuru akabva ati ndaita mudiki. Pekmo akati ishe ndokumbirawo hama dzacho dziri muno. Mune tendero here kuti ndinodzitora. Zvikanzi kwete regedza varara. Munozonovatora kuseni. Kuseni kuchinoedza. Pekmo ndobva atatora motikari akanotora hama dzavo. Ndobva dzaita sei ndobva dzauya. Takatogara titori kumabhegi. Ndobva vatanga kurangana nehama dzavo maidhavu. Vachiti uyu mukwasha anoda kurohwa. Mama wangu vakagara apa vakatovashedza vakati mukwasha pamusoro iyi. Kana muchiita zvinhu zvenyu itai makaita sei. Ndanzwa muchirangana kunzi munoda kuita sei imimi munoda kurohwa. Vakati hamaenda zvinzo. Vakaenda vakanovatora hama dzavo zveshuwa dzikauya. Vaprofita zvavareva usiku ndozvavakareva zuva iroro. Ndobva tagara Pekmo ndobva tigadzika pasi nevanhu vese akati pamusoro imambo inini chandava kukumbira ndechekuti amai veuyu varipo vatumwa kubva kumusha kuti uyu ndiye muroi. Saka vari kuti ngaaronore munhu waakaita sei waakarwarisa. Saka ndoshoko ravari kuda kuti vadzokere naro kupi kumusha. Vaprofita vakagara hama dzikagara hama dzavo dzanga dziripo vanhu vakati imimi zvakanaka. Pane shoko rataurika rekunzi chafadzwa mukadzi waJasi. Unotudii naro? Ipapo ndinopokana napo mambo. Jasi anga asiri mukadzi wangu, anga asiri murume wangu. Anonzi Jasi ndiani? Jasi anga asiri murume wangu. Jasi ndakaita naye vana vaviri. NaJasi kumba kwedu hatozikama. Nyaya yanga iripo pana inini naJasi ndeyekuti inini naJasi takanga tatorambana. Asi nenyaya yekuti Jasi anga asingadi kuramba. Takaramba tichingoita sei? Tichingogara. Sekuti ndakona kuti zvekurwisana naye handizvikwanisi munhu wemurume. Takaramba tichingogara tese naJasi. Kusvika ndakudanana naPekmo. Jasi ndinani? Ndinaye ndichimudza kuti inini Jasi hama dzangu dzikatombodarika nzi uyu murume uyu ane violence. Isusu chatinokumbira chii? Runyarara. Wati wewe makaita vana vaviri naJasi. Mushure macho kubva wati Jasi anga asiri murume wako. Akangonditisa vana nekuti ndira zvandiri kukubvunza. Saka waiita vana vaviri nei? Chakanga chiri chikomba changu. Nekuti kumba kwedu anga asingazika mwana kuroora nokubvisa dzake raikuru. Chikomba chawakaita nacho vana vaviri. Ichokwadi. Kona uyataurika naAna yekunzi iwewe naPekmo makawanikidzwa. Ine naPekmo Jasi akauya pamba sekunge vanga varangana naAna kuti iwewe enda kumuprofita kuna Itai munoita mhiko dzekuti Pekmo nani natafadzwa vawanikidzwa vari pai vari mumba. Ndobva aenda kanoita mhiko yaakanoita. Pekmo ndatomushe
uyu miko ndiani? akaisa miko yemunamato ndiitai muprofita aenderwa najasi ndobva tatowanikidzwa zvishuwa tinani. Saka Jasi aienda achinoita mhiko muzita makwe iwewe iye asiri murume wako. Ipapa handizozivi mama nekuti iye anga asingadi kuramba ini ndandatorambana naye. Kana zvakadaro zvichiitika izvozvo zvinokuratidza kuti udi. Handina kupanzwe mama. Iwewe wamwachidana naJasi mune vana vaviri ndobva wakudanana naPekmo. Jasi uya akuenda kumuprofita achinotsvaga mhiko nezvako zvinokuudza kuti kudi izvozvo. Iye akanga achida nezvangu ina ndisikachadiki zvake. Saka kusiyana kwako naPekmo chicho wakaita iwewe kuti uti Pekmo abuda muupenyu wako. Jasi abuda muupenyu wako. Ini chandakati chakaita kuti Jasi abuda muupenyu wangu ndechekuti Pekmo akaenda akanobvisa mari kumba kwedu. Hama dzangu dzikaziva kuti ndo waakufambidzana naye. Akabvisa mari tsvakirai kuno. Akanobvisa mari ndobva anosungira. Pekmo ataura achiti mudzimai wangu nokuti ndakanobvisa tsvakirai kuno ndiani? Inini ndindabvunzwa namamba kuti akaenda akanoroora here. Ndobva wati akauya ndobva abvisa tsvakirai kuno. Osaka tsvakirai kuno yakabviswa naPekmo ndo yakuita kuti uti uri mudzimai waPekmo hausisiri mudzimai waJasi. Asina Jasi mune vana vaviri. Ichokwadi. NaPekmo mune vana vangani? Ndine mwana umwe chete. Alright, koma mhiko dzaitwa nemuprofita handiti dzomubatikidzwa makazobatikidzwa here? Jasi akaona tiri mumba. Kurava makabatikidzwa? Kusirivobatikidzwa zvazvaita sendopamatora nevavo. Mati mama. Ndopamatora naPekmo here mabatikidzwa? Hatina kutora naPekmo nguva iyoyo. Ndakafonera hama dzangu ndikadziudza iye akabva afonera usisi vangu akati munin'ina wenyu kuno ndandakagarisana naye uyu abatikidzwa aine murume womunhu mumba. Sisi vangu vakati bamunini isusu hatikuzivei. Pachova chingori pachina chekuti makadanana naPekmo muri mukadzi waJasi ende Jasi aikudai ndosaka airamba kuramba. Jasi aikudai ndosaka akaenda kunotsvaga kuti akubatikidzei nokuti anganzwa kuti mukadzi wake akudai nemumwe munhu. Ndochokwa chiri pachena chiti ndoda anga asingakudei dai asakuenda kumuprofita unotsvaga muteuro mhiko yekuti mubatikidzwe. Dai anga asingakudei dai makarambana dai asina kumboramba kuramba. Saka chokwa chatova nevanhu chokuti makabatikidzwa naJasi naPekmo ichokwadi. Pekmo ndiye chikomba panhau iyi kwete kuti uti Jasi chikomba chayo. Jasi ndiye murume wako wokutanga uyu ndokutorera Jasi mukadzi wake ndizvo baba. Ndizvo. Iwe Pekmo wati iwewe mudzimai wako akatanga kurwara 2014. Ndati bonde rakafa 2014. Chakaita kuti bonde rife chii? Mudzimai wangu munhu akabuda mandiri akuita zvebasa rake. Inini ndaita zvekuyambuka ndichienda kunze. Basa rake ripi? Ndozvanda kutsanangura. Ndaenda kunze kwenyika ndichidzoka. Ndoenda zvinhu zvekumupa kuti tengesa. Mazambia sipo, magurosari chitengesa. Mukutengesa ikoko akabva ati inini ndaane mari dzangu. Handina kugona ngenda kutonga mudzimai uyu. Akufamba mafambiro ake anoda. Wati iwewe bonde rakafa mugore. Ndozvandoda kutsanangura. Nyarara kana ndichitaura ndikukupa nguva yekuteerera handika? Wati bonde rakafa 2014. Handiti ndokubva masimudzana naAna ndokuenda kuna Sabhuku Murove. Handiti? Hakwete ipapo. Ndozvo wataura iwewe. Wati nyaya iyi takatomboenda nayo kuna Sabhuku Murove muna 2014. Nasa ndapedza kutsanangura. Pamaienda kuna Sabhuku Murove maienda kunoitei 2014. Kana iwe uchiti mudzimai anga abuda mauri. Pa 2014 apasiro patakaenda kwa Sabhuku Murove. Ndikuti pazobuda pavari kuti ini ndavatiza. Patazofamba vachirwara marwariro avari kuita aya. Ndo pandakaenda kwa Sabhuku Murove. Marwariro avari kuita yakatanga rini?
marwara vari kuita katanga 2023 2023 mushure mekunge iwewe watora mudzimai wemunhu beti Tafadzwa wakamutora rini? Muna Mei wegore ripi? 2023 ndopa wakatora mudzimai wemunhu Tafadzwa ndopakabva patanga ana futi kurwara 2023 handizvo? Panati mudzimai wangu ana kutanga kutuna kurwara zvakati zvekubhita gore 2023 akatanga rini kutanga kurwara zvekuti ndopakatsanangura kuti 2017 akabhita tini naye kusambi ndikauya naye ndikamurapisa amai vangu pavazorwara marwariro aita amai vangu pakati 2022 apo handiti vabva mukushaya amai vangu inini vakanga vakubhita pakabuda muromo wekuti imimi iwewe kwako hausi kutokupara mhosva amai vako vari kuuya papa hausi kupuma amai vako uroi ndikutaura nyaya yakataurwa ndati uri kupuma amai vako uroi kapa amai vako vari kuuya papi pakurwara kwemukadzi wako iwewe zvauri kuudza dare dai hanzvadzi dzaamai vako dziri munomu dzaiti kudii nemashoko iwako saka muchidimbu uri kutika amai vako zvavairwara nazvo ndo zvavakaroyesa mudzimai wako ani mhosva yawapara kuna nasekuru nekuti wapuma amai muhuroi kuti amai ndo vakaroya mudzimai wako handizvo ana ataura nyaya yekurwara kwazotanga 2023 zviri kusanganisira kuzvara mazai kurutsa nyoka pataurwa nyaya yedzira dzvuku rakadhonzwa jira iri rakadhonzwa kubva mukanwa wakanga wamboridya here jira iri ndakandisina ndakatoshamisika funga kwako iwo ranga rabva kupi ndakangoti eshirepiti akadhonza jira kubva mukanwa maana ndiani ndepekmo nyarara ndepekmo harisi jira rinokadhonza ishinda shinda tsvuku mushure mechishinda tsvuku pakazoitikei handizivi mudzimai wako ati iwewe ndiwo wakadhonza jira dzvuku hafe mita yawakadhonza kubva maari mushure macho akabva arutsa tsvina yembwa mushure macho achibva azvara zai handizvoenda naye ana ndizvozvo zvinhu izvi zvakaitika panguva imwe chete yakateedzana yakatedzana takatogara mumba pekmo aripo ndo vaitoita zvese zai ndo vaitondisunungutsa sevana iwo pekmo esaibuda kusazotisa uri kuti kudii nazvo izvi kuti wanodzimai wako ingoti mumatauriro mangu ndati ndosaka ndati zvimwe ndobvuma zvimwe handibvumi ndabvunza zvakaitika kubva pawakadhonza jira rataura zvaakutaura zvakazakuferi inini ndopokana nazvo nokuti ndakadhonza jira ndaizvino zvaisa sei jira munin'ina wangu akamira munin'ina wangu anga akamira pandakadhonza shinda iwo hanzvadzi yavo avo gotwa mumba mavo akanga arapa pandakadhonza shinda iwo ndava zvaisa sei mumba mune vanhu zvezere kabuda pane parakabuda ndaive ndiripo hongu ndopabvuma kwete pari kuti musuwo ndakadhonza jira nomusuwo wabuda sei kwete ana ataura nyaya yekumupa kwaungaita weti yako kuti ana iwe ndobva wapindura uchiti ana akaenda kumuprofita waakaenda wakaparirewo ana ndokuuya mumba ndokubva ati ndanzi nemuprofita nditore weti ndinwe iwewo uri kuti ana akanwa weti yaive muchigaba chamunoitira weti mesa ana ari kuti iwewe ndiwo wakamupa weti kuti anwe ana weti yawakapiwa yapekmo iwewe chinangwa chayo chanchiri chei changa chiri chokomesa kubhidha taenda kuchipatara vazvitadza ndobva vanzi tengai mapiritsi ekustopa ndo vakatomatenga pasejari pachirodzi mapiritsi ekustopa kubhidha ekuti ndekanwa zvostopa iprescription yanga yapiwa kuchipatara here yekunzi inonopiwa weti napekmo tazoenda kumuprofiti manje zvaramba mapiritsi esai ndaona kuti ndikanwa zvikastopa vakauya zvotanga akakupa chirodzi iri pai vakauya naye kubva kubasa vafonerwa nemadzimai kuti batsirawo mukadzi wako atambudzika gore rese vakaya iri muchiboboso vakasvika ndikandira pamubhedha kuti oda dziyei ndauya nadzo ndakati kwete kamunhu wamwari gore rese ndechitambudzika mudaro pamwe machera muchemo kana kupiwa nestreet kid zvanga zvakadii kuti muite ndichiona ndakavapa chijagi changu chakadai iso chegreen yechikapu changu chaicho vakaita ndichitoona
vakandipa ndikanwa zvikanzi zvaita here ndikati handina kudya chinhu ndakarara ndakadaro useko mudumbu makacheka ndobva vamuka vagodzesa mvura pagasi vagodi marwadza ndakudedera kubvunda kudai pakangobuda kuti ropa kungoti risingagamiki rekushaya ruziva kuita sendangoivhurika ndobva ndagara zvondangorarira pasi kubathroom ikoko richichururuka richierera zvaro kubva iyo vazingoti pamwe kupera kwazvo musi iwoyo havana kotoenda kubasa ine kuchikusara zuva rakasara rotobuda ropa iro ratopera kudimbuka pakazongobuda chabuda chakadaiso chero chakaita bhuleki chakati tsva tiri tese ndobva changobuda ichocho ndobva zvakagandwa kupedzisa kutanga nekupedza ndobva zvakaperera wanzwa zvataurwa maitikiro azvakaita zvakazoitika mumashure nekunge wamupa weti pataurwa nyaya yekuti wakauya neweti yako yawakati ndeyako iri muchigubhu chawakasokanda pambhedhi uye akaramba akati handizvo ndoziva sei kuti ndeyako ndobva akupa mudziyo kuti itira weti umu ndakatarisa uri kuti kudii nazvezvo kwete mama zvakanaka onai Pekmo kurwara kwaiita mudzimai wako wesu iwo kwauri zvanhu zviri noma here kana zvisino zvokurutsa nyoka izvi zvokukandira mazai hazvizi nomo saka waiti chiina ndopandakandoda kutsanangura pandanzi chibomira ndakafamba naamai avachangauri kufamba tichibatsirwa tapafamba tichibatsirwa ndobva tazogara semusha mumusha mangu vabereki vangu vakundikana kuuya nezvikonzero zvitiko izvozvo kwaitika rufu dai vatouyawo kusvika sabhuku vazoti pataurwa naama yavo omotikari iyi ine hafu tengi tora mhuri yako famba unaita zvinzwa izvozvo ndopanda kutsanangura kusvika pamuda kuti munzwisise hazvaindifadza saka ndaifamba nemudzimai wangu kusvika ndazoenda mumusha mavo vanditi tora mudzimai wako enda unozvionera ndine vabereki vangu takatakura mudzimai wangu takaya pamusha hapana nhama yake yakazombuyepa ndokubva tatanga kufamba kutanga kutaura kuti toita sei ndobva ndakapiwa motikari nasabhuku murove iyi motikari ichifambai sekuti inini ndakabva ndaregedza basa vabereki vavo vakasvika pakutaura kuti zvebasa hazvina konseni nekuti urwere hwakakosha ndati kufamba kuita mudzimai wangu panoda mari ndobva ndasiya zvebasa urwere hwekurutsa tsvina urwere hwekuzvara mazai hwakawedzera pamudzimai wako mushure mekunge iwewe watorana natafadzwa ina handiti hwakawedzera nekuti ndatorana natafadzwa izvo urwere pahuri kutaurwa urwere hwamataura hwekubuda ropa ndohwa 2017 handiti muri kuzambia 2023 ndopakatanga ana kuzvara mazai kurutsa nyoka kurutsa imbwa kurutsa tsvina yembwa izvi ende panguva imwe chete iyoyo ndopawakanga watora tafadzwa ndinokuti chikumbiro changu mukandipa nguva yekutsanangura nokuti handizira zvandakubvunza ndati nguva iyi ndo nguva imwe chete yazvakaitika here izvozvo iri kutodzana ndizvozvo saka kana nguva idzi dzichitodzana kuti iwewe watora tafadzwa angaine murume wake jasi ari kuteera zvakare murume wake tafadzwa panguva imwe chete iyoyo mudzimai wako wauye naye mumba abva atanga kuzvara mazai abva atanga kurutsa tsvina yembwa abva atanga kurutsa nyoka mupfungwa mako iwewo zvakakuudza kuti kudii aina zvachateka zvakandiudza nekuti uyu 2022 ndopandakatanga kurara naye 2022 ndopanda kuti vakurutsa nekurwara asi kuzorutsa nekurwara ukazvazouya mushure mekuuya kwatafadza ndandanegore negore winaye asi zvazouya mushure mekuuya kwatafadza takatarisa zviripo ndomamiriro kana takatarisa zviripo ndomamiriro asi tine purufu here kuti tafadzwa uyu ndiye arwarisa amai iwo ndowataura watafadzwa ndiye arwarisa amai ina ndisiri ndataura
tataura nyaya yenguva. Iwewe zvokuti tafadzwa ndearwarisa Ana ndowazvitaura. Isataura nguva yekurwara kwaAna nekuuya kwatafadzwa. Kuti nguva idzi dzafanana. Kufunga kwako iwewe uri kuti kudii nazvo? Ndopandiri kuramba kuti hadzina kufanana kuti 2022 na 2023 zvakasiyana. Iwewe hauna kunyemedzera kufunga zvakasiyana. Mai mazomugwa mutaura mashoko kuti kana takatarisa chimiriro zvinoda kunge ndizvo. Handiti tatarisa madhetsi amakatora kana tafadzwa nemadhetsi azoita kurwara munhu serious nokuti sei. Shuwa kana tatarisa madhetsi ari kuita se angupinda. Sikutaura kuti nditafadzwa waharisa. Sikutaura asi zviri kuita se zvirikupindura zvavanobvuma manje pacho. Kuti zvinhu zviri kuita se zvirikupindura. Ipapo ngaisaparamba ipo. Handikuparamba ingatati honguwana. Ndaparamba papa ndakuramba. Dambudziko rokuti hasi kupedza kutsanangura makandibvunza nyaya. Ndeda kuti mundatonzwisisa nyaya. Kuti haukwanise here kutaura nyaya yako muchidimbu. Nyaya yako yekutaura kuti zvakaita sei nokuti urambo uchitidzosera zvawambotaura kuti ndakapiwa motikari tazvinzwa. Kufamba kwacho. Hongu pari kuoneka hotyako. Zvoniwa uchitora 2022 avachitanga kurwara 2023 zvokukandira mazai. Zvinodyidzana. Dai wagona wangotaura nyaya yako usingatendereri muchidimbu nemazwi mashoma. Takadzava mashure kwasura wanyanyotaura nezvako kunopinza amai. Handiti wati zvonurwara kwaita amai ndokurwara kwaita chi adzimai. Kunoti adzimai vakatanga kurwara semarwaro aitwa naamai. Zvawataura wega. Handiti handina kuzopapedza patsanangura. Daita papedza manzwa kuti ndaida kuti udii. Aiwa, asi unaona kuti marwaro acho afana ayamboita amai. Ndozvandati ndaida kuti ndaibvunza adzimai. Ndopanda kuti ndaibvunza adzimai kuti chikurukuru. Nai madzimai. Murwariro uyu pandakazoti ngavaende kuchipatara. Nokuti amai tavarapisa kuchipatara. Handakuenda navo kumaCOVID. Chandada kuti achoti kurwara kwacho nikwaita tafadzwa. Kwaita ndikina Ana ndokurwara kwakamboita amai. Asi kwakusirisiria ndopama muZambia mamboenda kuclinic. Makazotanga zvakare natafadzwa kuna 2022 makaroorana avachibva vaita serious papi. Izvo zvine zvipi? Izvo kupindana zvinako kupindana. Tisina tiri kunongedzera kana tikupuma chi tingotaura chinhonga zvamukutaura imi zvina kuita sei? Zvinokupindana. Nhau yeweti ukanzwa pachitaurwa pakunzi mudzimai ngaapiwe weti. Paine mumwe mudzimai wechitatu aripo. Mudzimai uyu weti iri kuenda kunoroyonora. Ndo panoshanda weti. Weti yako iwewe yaenda kunoroyonora uyu. Ende kuroyonora uyu kwanga kwaitika kubva pane mumwe mudzimai waunorara naye. Mudzimai mumwe waunorara naye ndiye ane zvaakaisa pauri iwewe zviri kurwarisa uyu. Ndo chikonzero iwewe wakanzitora weti yako inonoroyonora uyu. Unoti kudii nazvo izvo? Ndandichingoti dai akazvireva avepo. Ave neproof. Makafamba mukaenda kumaprofita kwakawanda. Dambudziko riri pamudzimai wako rainzi nderei? Taenda kwekutanga kuchweshi. Zvakadzi nemweya ndauona pamberi penyu amai. Pane murume nevakadzi vangani? Vaviri. Vari kurwisa amai avo. Tiri semhuri. Ndobva tadzoka. Ndobva tatsvaga futi mumotikari patazotsanangurwa pane murume nevakadzi vaviri. Hongu. Zvobva zvatopera zvakadaro. Havana munhu wakanongedza. Kusei iwe usina kuita shungu yekuda kuti uzive murume uyu nevakadzi ava ndichii? Vabereki vangu vanga varipo vakatobvunza. Vakati ndanani zvakanzi imhepo mumusha mavo. Iri vatashayisa ri pana amai avo. Taura kwechipiri kwamakaenda. Tikatazoenda kwechipiri. Kwechipiri vakati uya nemukadzi uyu ndiye aroya amai avo. Vakati aona zvinzwa. Tagara dari kumusha kwaSabhuku nemumusha medu pakati wakanzi uyatafadzwa ndiye aroya uyu. Ndopatasumuka ndopataenda. Patanosvika mumusha imomo ndomakamira kutsanangurwa naamai pamabva vazonzi ndavachinyarara. Ndikubvunza iwewe. Ehe. Iri tasvika imomo vakadzi nauyiri pana amai avo ndiyo mumusha mavo. Amai ava neshave renjuzu.
aiwa wati makaenda pamuprofita wamakaenda wechipiri ndopandikutsanangura ndopakanzi huyana Tafadzwa Ndopandikutsa- ndouya Ana ndopandinoda kuti nditsanangurire ipapo ndopatakaenda ndopatasvika patapfugamiswa semhuri iva vakapfugama pamberi inde vakapfugama pamashure vakanongedza kati baba huyako vakati amai huyako nyika yemaoko mubiya amai vakaniswa mvura vakanongedzera mbuya ava amai vamadzimai vangu vari pasera mudzimai wacho ngauya ndeyanga yamba kupfugama vati vakaniswa mvura zvikanzi ndobva zvakutozvipedza mudzimai wacho ari ani mudzimai wangu Tafadzwa achidedzwa kunzi auye nenhau yekuroya Ana Tafadzwa iwewe wakadedzwa ukaenda kumuprofita nenhau yekunzi wanga wanongedzerwa kunzi ndiwe waroya Ana pauri zvakakuudza kuti chii mukasvika mukapfugamiswa shoko rekutanga rakaita kuti usimuke ndiri kunzi ndiwe waroya Ana handizvo iwewo zvakakuudza kuti kudi izvozvo inini zvakandiudza kuti inini handina chandakabata pamusoro paAna. zvakakuudza kuti hapana chandakabata pamusoro paAna ndozvakandipa simba rekuti inini ndifambe naye sekuru vako vaprofite kuti kana ndiviri ndinenge ndakamuroya voreva kuti amai mune chakati ichi chamakadai mune chakati ichi chakadai shoko rakataurika murume wako handiti kunzi mudzimai wako wechipiri ndiye aroya mudzimai wako wokutanga pazvakataurwa wanga usipo handiti ndokubva anzi huya nevakadzi vako vese Ana wacho naTafadzwa wacho ndobva masimuka ndobva maenda mese handiti iwe murume wako akasvika achikuudza zvaanga audzwa kumuprofita zvamakazosimukira wakasimuka uchitozviziva here kuti ndo zvaudzwa murume wako kwete akangoti madzimai hatifambei pamusoro peurwere namai huru ndobva tasumuka ndobva ndafonera hama dzangu kunoko kune nyaya iriko yanzi ngatifambei pamusoro peurwere hwaAna hwarehwa kunzi uroyi hwangu uroyi hwakarehwa panhamo nhau yataurwa naPekimo muno yekuti muprofita akati mudzimai wako wechipiri Tafadzwa ndiye akaroya Ana uri kuinzwa pana pake kutanga here pandakambokuudza akasike kutanga akasike kutanga uchikuudzwa naye Pekimo ndiye akataura achikuudza iye achikuudza muri pai takatogara titori mumba uchikamupindura uchiti chii ndikati aiwa iyi nhau haisiye kutanga sekuti panhamo yakarehwa nadhavhu kuti ndini ndiri kuroya mai vake asika ari kurwara ada kurapwa kakwa saka zoreva kuti mama iwewe ndiwo wanongedzerwa kunzi royonora munhu wawakaroyawo pamusoro imambo inini chikumbiro changu ndechekuti akaona akareva nyaya yacho muprofita wacho ouya otsanangura kuti mai mune mudzi wamakatora mukaisapa chiitai izvi nezvizvi kuti muronore uda kuti tikuudze mhiko dzako dzaunenge wakaita kuti padapawakadzita tandiriko here ndakatosununguka mama handisati kuudze mhiko dzako dzawakaita ino ndina mhiko dzandakaita ndosaka nditori panapa ndosaka ndakabvuma kutofamba naye handina mhiko dzandakamboita pana Ana ndosaka ndakatobvuma kufamba naye jasi ari kupi handisi kuziva ko vana vari kupi mwana ndasara nehwana ariko kumba mumwe wacho ari kupi mumwe wacho nakafa mwana wako najasi iwewe saka mwana uyu paakafa jasi wacho wakamuti chii jasi akatouya panhamo ndopasvika akaita noisi amai mune makore mangani ndine 31 years 31 kwa amai mune makore mangani 49 ni makore mangani 51 uzinavo yatakatarisana nayo ka iri pana jasi naTafadzwa munhu ari kukuvadzwa ndiAna ndo pane nhau uyo arikuda kunyepedzera kuda kuzungaira kutanga asi kuti zvazvokuitika wakaenda wakanotora mudzimai wemunhu ndobva mudzimai wemunhu akuudza kuti inini murume andine vana naye vaviri handisi kumuda ndiri kuda iwewe handizivi kuti shoko iroro rinofanira kubva kumukadzi here ende iwewe chakaita kuti shoko iri rikugutse kuti ubvume iwewe kuti Tafadzwa haasisiri mudzimai wajasi ivo vaine vana vaviri chii tabvapo iwewe wakazosvika pakunowanikidzwa naTafadzwa muri mumba huri urongwa hwajasi hwokuti abatikidze kuti ndiana rudani murume wangu
iwewe semunhurume zvaikuudza kuti kudii? Une mudzimai mumba wauri kuti mudzimai ndewangu, murume wake waakambodanana naye obva auya achikuhwandirai kuti ndikubatei, aziva kuti muri mese pakabva paita bongozozo ipapo, iwe uripo semunhurume, zvakakuudza kuti kudii? Tobvepo wakatanga kudanana naTafadzwa 2022. 2023 mudzimai wako mukuru achibva atanga kurwara, achizvara mazai, achizvara nyoka, achirutsa tsvina yembwa. Zviri kukuudza kuti kudii izvozvo? Zviri zvinhu zviri kungoitika zvega here izvi? Hongu zvekubuda ropa tazvinzwa zvekumashure. Hungangova urwere hwatisingakwanisi kutsanangura pano kuti wabva nepi, nekuti iwe wataura zvaamai vako, ine handikwanisi kubata zvaamai vako vasipo pano. Asi zvokuzorwara izvi zvaitika mushure mekuuya kwaTafadzwa, iwe sababa vemba hauna kurohwa nehana nazvo here? Ende nanhasi mudzimai wako ari kuenderera mberi akurwara. Pataurwa nyaya yetrauzi rawakauya naro riri mupepabheki, ndokubva wasvika ndobva kuti mudzimai wako kuti ainire toda kuenda kubasa, ndokutora ironing board, ndokuisa ironing board, ndokutora gasi, ndokuisa zvese uchimugadzirira nemvura yekumwaya kuti kasika kuaina. Mudzimai wako ndokudzwa chinhu chiri kudzamira muhomwe, handi ndo trauzi raakazopisa achitaura achiti mudzimai uyu ana kuita kake kwanyanya. Handizvera naye Ana? Ndiro trauzi kuchera wakapisa vakati inda mukadzi uyu uroiso. Chakazoita kuti iwewe Pekimo mudzimai wako wamuigira trauzi kuti aina, ari aina akudeedzera kuti ndawana izvi zviri muhomwe, wakuti indawa mudzimai uyu Tafadzwa achiita uroyi hwakadai, obva watora trauzi racho uchiripisa. Chiri chii? Handambotora trauzi ndiripisa, ondinyepera. Munhu chete anogona kutaura nyaya sematauriro. First reporter anenge ari at good his side. Asi trauzi apaida rotirizo aina. Mambo, ini ndenda kubasa, ndinoya nebhegi, handifambe nembimbira bhegi. Handifambe nembimbira bhegi, ndapenga zvikuita sekuzvifamba nembimbira bhegi. Ndenda kubasa nebhegi, ndakanga ndine bhegi rembatya dzandakaya nadzo pamba. Mubhegi imomo ndopakandidedza ndichikana zvidhina. Abudisa mbatya pala, ndamugadzirira mvura yekuti aina ini. Asi trauzi wakatora wakapisa. Ndosaka ndati hembe dzangu dzakakandwa panze nepawindo, hembe dzangu dzaigara panze. Ndozvanoti dambudziko raitika mukati mekutaura nyaya. Vamwe vakanyatsoona nyaya ichiitika nezvakaitika avapo. Dai nhamo yaitika mumusha yanga isipo. Nokuti mbatya dzangu ndoti atete hembe idzi, mukoma hembe idzi, atete hembe idzi, mukoma hembe idzi. Ndochengeta hembe dziri panze. Ndobuda kuenda kubasa ndodzoka hembe dziri panze. Ndochengeta hembe idzodzo. Ndakuudza marwariro ari kuita Ana nenguva yazvaitika. Nhasi Ana ari kurwara. Iwewe uri kuenda here kumba kuna Ana kana kuti wakatamako? Ndakabvako. Wakabvako rini? Muna December. Ana, murume akabva kumba rini? 2023. December wataura ndi December warini? Manje. Iwe Pekimo? Last year. December wa 2025. Ana, hanzi ndakabva kumba December 2025. Vakabva 2023 kuti titi tiri murume nemukadzi tiri pamwe. Vakabva 2023 kuuya kwavo ndokuuya nhasi. Vorara vakagarapo. Ungondoona urwere vobuda ndokuuya kwavo. Kusiri kuuya kwokuti kugarisana kana kuuya kwokuti kutenga chikafu. Kuuya kwokungondoona kuti mamuka sei ndakudzokera. Panhau yekukurapisa. Panhau yekundirapisa patakafamba ipo patakapedzisira naTafadzwa naivo pamadziro ndopatakapedzisira iyo vakabva tichibva kumadziro vakabva vangobuda vakaenda. Pamakaenda kumadziva zvaive rini? Muna August 2025, the last year. August 2025. Mukanzi muitei? Chii chakataurika kumadziva? Patakatanga kuenda tasvika takanzi uyai semhuri yenyu baba mune mukadzi waminayo. Vakati saka zviripo baba ndezvokuti muchinotora mhuri yenyu yamasiya uku muuye nayo. Kana mauya nayo toda kuti mukadzi wamuye nayo aronore uyu ngokuti zai rakabuda tiripo. Ndobva taenda nawo zvikanzi zai iri rabuda iri baba, imimi zvomochita chiendai munotora mukadzi wamuye naye muuye naye, toda kuti wamuye naye aronore uyu.
ende wamina iri kutoti handisi kuenda pabharika onai oya akufa saka endai munomutora saka vakuti izvozvo vakayamukona munhu ikoro kundenetsa handitogarisane navo baba munhu ikwe iwoyo unototanga kunge wayasikanzi munhu ikuti upere uya nemukadzi wako ari unore uyu saka takaya tichitora uyu kuti tiende chekutanga chakaitika apa wakasimuka iwewe Ana naPickmore uchienda kumadziva kumuprofita muri vaviri Pickmore ndokubva azonzi inotora mudzimai wako wechipiri muuye mese aroyonore uyu aroonore iwewe Ana Pickmore ndokubva aenda kunotora mudzimai wake takatodzoka tese ndokubva tatabva kuno tese naye tafadzwa tese tiri mota kuenda munhu ikweyo chingodai kusvika ikoko nekudzoka muchisvika imimi pana Tafadzwa imimi Tafadzwa haasi kuzviziva kuti muri kuuya kuzomutora kuti auye kuzokuroyonora iwe muchisvika pana Tafadzwa akati kudii handizive nokuti apa vakangosvika inini tichibva kumadziva kana tikafamba taingosvika pamba kana iri mota yataenda tiina naTafadzwa vaingosvika ndiburutsa pagedhi ivo toenda naTafadzwa aiwa ndati iwewe Ana naPickmore ndimi makabva kumadziva handizvo muchidzoka kuzotora Tafadzwa handizvo ndobva masvosvika pana Tafadzwa muri vaviri muchisvika pana Tafadzwa ndati akati kudii Tafadzwa muchimutora kuti mudzokere kumadziva hatina kumutora Tafadzwa aigara kwamungati naPickmore ini ndogara kwamurove paseri pepo pabhosta paseri pepo saka vaingosvikondisiya vachindisiya vakabvaenda kuna Tafadzwa ndikati vaenda kunomuudza kuti ndo nyaya yabuda kupi kumadziva vakazochindifonera kuti madzimai gadzirirai ndiri kuya ndichikutorai tiende kumadziva kuya kwakanzi tuyi ndokatakazoenda zvikabatsira here zvakaitwa kumadziva takasvika kumadziva tichisvika muprofita akasomuka ndobva atanga kuda kutaura vakavabvunza kuti munhu umboona zviri uyo mwe ndobva azosomokawo akasomoka akutaura kuti akabvunza kuti mune umboona zvo ndiani ipapo Tafadzwa Pickmore wacho akati mune matsamba here kuprofita vaprofiti vepa vakabva vanyarara zvikanzi tiri kuona tsoka dzamai dzichitsvairwa vari kufaka takabva tadzoka hatina chatakawana tikadzoka kuno kusvika nanhasi hatinazofamba futi ndakabva ndangosii zvakanaka baba pane zvandakataura nemi maringe nezvaAna makadii nazvo ya ndakasvika umbobva ndafonera nababa ndakati no koma ndituma kuyo ndopa yasvika zvakanzi ipapo chimbomira mbichani tisiye taenda mudare tinzwe kumazwa ake usiye wanzwa mazwa emukwasha nokuti mumusha mauri ndemuvaridzi uyezve mwana wedu ari musha mevaridzi asati asvika pashoko rokurwisana kana tichienda kufamba kana kun'anga kana kupi kunoda mukwasha wedu Pickmore ari pamberi imi muri kumashure muchinzwa nyaya yake ndobva yamiswa Ana nababa yakadaro Pickmore ndoda kuti Ana arapwe newe ende ukumurapisa uchifamba kuchiwana nekuti pane uroyi huripa uri kubva kwauri iwewe nemudzimai wako uyu naJusti imimi muri vatatu ndimuda kuurayiwa umeti muda kumuurayirei kana wadaka mudzimai wako Tafadzwa taura zvakanaka momusiya akaorarama upenyu hwake wotorana naTafadzwa wako muenda saka uyu mauda kumuparadzira iwe kuti uzotora mumwe mukadzi vana 9 5 vapenyu 4 vari pasi hana yako haisi kurova mwana ane 26 years last born 13 years hana yako haisi kurova kuti vana vangu vachiona mai vavo vachitambura sezvizvi ini ndakagara kuna Tafadzwa vana vari kudzidzei pazviri pamusoro idai ndafara nemashoko amataura asi ndiri kuti inini hamuna kupa nguva yekutaura senguva yandikutoona kuti makave nenguva yekunzwisisa zvichemo zvaAna nevabereki vake nguva yandakaita yekunzwa zvichemo zvaAna ndakaiindeipi nguva right sekukurukura kwamaita ndati nguva yandakanzwa yekunzwa zvichemo zvaAna ndeipi handiti ndikuti sematsanangura sori pandakanga sakutaura kuti iye agona kutsanangura zvasvika kwamuri
aiwa ndati nguva yandakanzwa zvichemo zvaana ndeipi? ndopandi kuti ipapo sori imamo ndapapesanisa kutaura nguva yamakanzwa kuti panguva yataura ana awana nguva yekunatsora panura zvasvika inini handina kuona nguva ana ndakambonana newe Kwete. mudzimai wako mubvunzo tanondizivera takambona pane pakambokurukura dambudziko repane pakambokurukura neni nezvaro. Kwete. Saka kana murume wako achiti nguva yandakakupa yekukurukura newe inguva ipi? Handisivi. Mudzimai wako handimuzive. Mudzimai wako ndakamuona achitambura ari pabhenji apa achida kumhangara nyaya muno. Ndopa ndikati chiko chiri kuitika amai? Ndobva ndamusiya muno. Musvondo rapera paseri. Mushure mekunge ndaita dare. Baba ava ndo vakanditeera panze vachiti mambo ndibatsirewo ndine mwana wangu ari kurwara zvakaipisisa. Handiti ndopa ndati kana zvinhu zvakaipisisa tsvakai nzira dzekuti munhu arapwe. Ndozvega zvandakataura. Pane chimwe chandakataura nemi? Hakuna. Kana nyaya yacho kuti yakamira sei handitoizivi nyaya yandakavinzwa pano. Uri kuzvinzwa? Ndikuzvinzwa. Saka kuti uti ndakawana nguva yekukurukura naana shoko iroro ngaribve mumusoro mako nekuti handina kubvira ndakakurukura naana. Handina kubvira ndakakurukura nababa wake zvinoenda kure. Vakambotaura shoko rekuti mwana wangu arwarisa ari kuzvara zai. Ndopa ndakati zvamutaura zvinovhundutsa kasikai kuti munhu arapwe. Saka zvisinei zvandakataura kuti zviitweka vabva vataura ivo chikonzero chakaita kuti vasazviite. Chavati ivo vana baba vakati hatikwanise kuendera mberi mukuwasha nekuti tiri kuziva kuti mwana wedu ari mumaoko mako Pekmo. Handiti vana baba vakati iwewe Pekmo ndounofanira kuvatungamirira mukurapwa kwaAna. Inini mambo ndobva ndati kurwara kwaAna kuri kukonzereswa natafadzwa naJasi. Iwewe uri mberi kuti Ana afe. Saka iwewe chitungamirana nevanhu vako vaviri vanoti tafadzwa naJasi muende kunorapisa Ana. Wakatora mudzimai wemunhu wauri kunyatsoziva kuti vane vana vaviri vese. Handiti watora mudzimai wemunhu panguva imwe cheteyo ndopakabva patanga kurwara mukadzi wako wechikuru wekutanga. Chiitiko chekutoti murume wake Jasi aikuteera achikuronda iva muri kuenda. Izvozvo zvaifanira kukurovesa nehana. Kuti kana tafadzwa achiti ndakasiyana naJasi, chiri kuita kuti Jasi atitevere nhasi uno atironde patiri, achiti atiwanikidza. Zvinorevei? Izwire kuti ndakuwanikidzai. Rinorevei? Kana munhu achiti ndakuwanikidzai, ari kureva kuti pane zvisina kumira mushe zvamuri kuita. Zvaita kuti nditi ndakuwanikidzai. Pakati penyu pane munhu ane mudzimai wake kana murume wake Samuel. Dai ari uyu aizosvika achiti ndakuwanikidza nokuti uri murume wangu. Tafadzwa Jasi akauya achiti ndakuwanikidza nokuti tafadzwa mukadzi wangu. Ende iwe semurume zvaifanira kureva zvine chirevo mumusoro mako. Nyaya yangu kwauri ndati iwewe nevanhu vako vaviri vandakuudza uchitungamirirana tezvara ndoda kuti urapise Ana. Munonditendera here mambo kutaura? Ndatokupa nguva. Muchimiro chamuri kutsanangura mambo ndinokumbirawo kuti muvotendera amai vari papa vataure mafambiro atakaita. Vari kunditaurira maringe nekurapwa kwaAna. Ndozvarirwongo. Amai always ndi interested party ka. Amai vanofamba natafadzwa. Ndiye mwana wavo. Iwewe vanoda kuvatora unovatora. Ambuya vako naJasi, iwe uri mberi, motorana nababa vaAna moenda kunorapisa Ana. Handiti? Ndingapara pano mambo. Ndakafamba naAna nemhuri yese tokutanga. Neshamwa Pekmo. Kunyange makafamba kwamakafamba kana makaita sei asi hazvina kupera. Handiti urwere huchiripo. Dai kutaura zvazvo kumashure zvisina kuporesa munhu ka hazvitibatsire. Urwere huchiripo. Saka urwere hauna kupera. Saka fambai. Handina kuramba ndipewo nguva nditaure. Makati mimi chete ndina hafana kungotaura. Taura. Dai kuri kunzi mukufamba kwandinchita. Uyu harambidza hama dzake kuti dzivepo. Tinobuda neanzi.
takafamba pekupedzisira patafamba isusu anditi ana baba vanga varipo vakanzi uyeni mwana wenyu tiri pamwe chete kwangu mhuri dzese anga iripo wake vanga vasipo tinokunda sei pati pamurudzi takaenda kumadziro shoko rangu rati kudii ndati iwewe ndiuri kuenda mberi handitika wotora nemudzimai wako tafadzwa nemhuri yake handiti wotora vana baba vaana handiti mofamba mese makadaro kuti ana arapwe kana paine anenge aramba pakati ipapo mambo ini ndoya pakati ndakupa nguva yekuti taura zvauri kuti muri kundorambidza kutaura zvacho asi chauri kutaura chatiri kuona chikutibatsira hapana. Aiwa makure nepointi yekuti ivo kana vasipo nokuti pandaifamba vanga vasipo ndaifamba navo sei ndaifamba naye sei daipekumouri kuti ndinofamba mambo chindibatsira kuti hama dzake dzinge dziripo nodzaimboramba mambo kandowapinda mukati menyaya yacho ndopaoramba ufamba wacho wakufa changamire mukuna nenyaya yakanaka ivo changamire vafuta nenyaya yakanaka handiti dai pataifamba vasadzivisa kuti atezvavakadhopamba pangu handiti hapana chabuda pana pati hapana chafamba asi tichida kufamba vanzadziva fesibhunumba mava ana baba afa vakauya ava handimovabhulema natezvanangu ava vakanatsouya vakazotita chiumbiridzo vakatenda kumba kuya vava avambu atezvanangu ava vakati hatachatunoziva antadziva tikati baba vakatoti ngavauye tikatotumira mari yekuti vauye vakazoita noisi hondo tikatobuda tichitotya nevabereki vangu vataenda semapuraizi ndo zvaanoita futi iye ana futi chiri kuitika ndechekuti uri kukumbira nguva yekuti tikuti taura asi chiri kutaura chiri kufambirana nenyaya yacho uri kutaura hatisi kuchiona uri kuramba uchingochema kuti mambo muri kundidzivisa kutaura taura zviri maringe nenyaya yatakatarisana nayo yatakagarira pano handiti ine ndakupa kuti iwewe ndiwo uri kutungamira uchifamba nanhingi kuti ana arapwe kusvikira apora ndozvandakuudza kuti uite ndobva wati mambo muri kundidzivirira kuti ndotaure zvandoda kutaura ndobva ndakuti chizvitaura zvacho zvauda kutaura hatisi kuzvinzwa munozvinzwawo pamwe ndiri kuvhara nzeve dzangu kusanzwa chitaura zvacho zvauri kudziviswa kutaura ndatsanangura ndakati takaenda kumadziva ipapo ndiya muna kumboitsigira kana kuti munzwa kuti pakabuda nyaya yekuti kudii hatina ngopedza kuti kupataura panhu ipapo naifana kuaza kuti ndave ndine chido chokuti ndifambe naye kutoti andiudza kuti ndakamutiza 2023 ndasvika pamusha akandiudza kuti bude pamba panapa iwa pamba panapa pasi papo yadhine ndiyangu poende ndisina kutsigira ko pari kuti ndakamutiza ndatitaura poende handisina kutsigirai kumadziva apa mana kupedza kutsanangura kapo pekunzi uroyi hwatoni matsananguririwo patanzi tiuye ndokwakarefulecta kuti nyaya yekunzi ava muroyi havana kupata panura kapo vapataurira havana kupataura ana baba futi vanga varipo tikarangana pamwe chete nevana baba vacho uyu munhu anondirwisa ndiri pamba vanditora ana baba ndinonorwiswa uye ndingamisisa naye mari background nditenderewo kuti ini ndive baba pakati pemusha wangu inini pakati pake uzhe nhau yako yeubenzi hwokutadza kuva baba mumba mako iwo wakazvarisa mukadzi vana 9 ndikukuripisa mombe 4 dzauri kuripa kuna ana handitika pamusoro pacho ubva wamurapisa futi uzvinzwa ndoda mombe 2023 ndoda mombe 2023 24 25 26 ndoda mombe pagore iri kuendawo nokuti uda kutaurisa sire kuda kuzvita munhu akangwara kuti uzvione kuti ndiwe baba vakazungaira vari kutadza kuziva kuti ndoitei pamhuri dzangu uda kunyepedzera uda kutaura zvisina basa ndoda mombe 4 dzinoenda kuna ana pamusoro pezvo wobva wamurapisa ndofunga kuti pekumoda ungori munhu ari kuti akati chenjere wataura kuti oright mambo ndotanga kufamba rini ndikuenda wotsvaga kwokuti zvinhu zviite munhu abatsirike bcause chatinoda ndechekuti ana abatsirwe zvakaitika kumashure sezvamotaura hazvina kutisvitsa pakanaka chatiri kuda ndechekuti mufambe ana apore ndofunga kuti pakajeka ndapano ndari pamusoro echanganisi nhau yese iri kunzana tezvara madzai apa akauya kezve pangangotaurwa mukwasha wangu kuchenjera kwomukanwa ino kuti ndizive kurwara kwomwana wangu akaenda pane mukoma wake aremerwa nezvaakaona ndiye akazofona foni iye achitoramba kuti musazisana ana baba
ndazosvika ipapo ndopaakaisa chichema itona ndine mwana ari kuzambia kukoreji ada kuti aendesirwe mari saka mari handina. Ndakati Pekimo ndakukupa masvondo 2 endotsvaga mari yemwana udi utumire chisiya murwere ndimbochengeta. Ndakachengeta murwere mwedzi nehafu iye kuti aenda kubva aenda zvachose. Ayenditumira motokari dzakabheuka murodhi. Baba mota yekubasa kwedu yabheuka pese yabatwa yaasiri kudhiraivha iye. Paapo ndozvaindiita ndiri kubheila ndiko kwandiri Mozambique ndazodaenda kusvika ndazofonera mukoma wake ndakati michuya kuno kumesi. Pamusoro baba ndoona nyanga yanga yapera kudhara saramba tidzora mashure. Ndinotenda Muri imwe chete mambo vatemwa tubata naye. Handiti? Ndochokwadi chanandishuya. Kuasha achitungamira kuti anarapa. Ndochokwadi. Mativi ese ngachinge aripo pasha anoti hapo. Pakaona munhu anonzi hapo patanga kukandira noso. Chibata naye mufambe sekuti wakazvaitwa nani? Kwazvaitwa namambo. Chii chikunetsa pamwana, mwana agaswa rapwe. Taramba tichitaura tidzokera kumashure achirwadziwa zvinoonaka. Saiwa ngari mungotarisai kuti tofamba sei. Iwewe ndirini Pekimo. Kana paine zvino zvinoda kubatsirwa namambo pakufamba, pane akunetsa handiti? Uramboshanda kana mambo. Handiti? Mufambe mese makabatana sechi? Makabatana semhuri zvakudhara izvo makafamba makaita zvakanaka. Asi hapana zvozobatsira munhu achirwadziwa. Iwewe tafadzwa nevabereki vako munoudza mombe kuna mambo. Udze vabereki vako zvanhamambo muri nzenza. Vanotambira tsvakirai kuno mumwe murume kune mumwe murume ari kukutera. Iwewe nevabereki vako udza vabereki vako zvanhamambo ndoda mombe kubva kwauri iwewe nevabereki vako. Kuita kwenyu ndokwakonzeresa kurwara. Dai mimi makazvibata kubva pekutanga iwewe tafadzwa dai wakazvibata kubva pekutanga dai kurwara kusipo. Ndimi maita kuti mwana uyo ana atamboreni kurwara. Ana atamborani kurwara hamusi kuita hanya nazvo. But kumhanya kuchinja varume kuita songe zvinonzi muri kuchinja makadzi enjuga. Uku mumwe murume ari kuti ndine mudzimai wangu. Chakakutadzisai chii iwewe nababa vako nevabereki vako kuti mukwire dare kukwirira jasi kuti arore? Chakakutadzisai chii iwewe nevabereki vako kuti mukwirire jasi dare kuti ari kuita mhirishonga pamudzimai waane vana navo 2? Makatora sarudzo yekuti mubvise jasi mega iye mudzimai wake achimuda. Hunhu hwerudzi ihwohwo. Pamusoro mambo kumatari takatoenda tikatopuwa pisoda nenyaya yemhirishonga yake. Iwe pisoda iyananise. Pisoda inodzivirira kuti musaite ruzha chete. Angaramba kuti tiyanane. Makauya kwamambo. Pane pamakauya apa pane tsika ka. Makauya nadzo here kwamambo kuti mambo uya ndine vana naye 2 hana kundiroora. Asi ari kuya achindirwisa. Hana kundiroora ndine vana naye 2. Hunhu hupi hwokuti munoudzwa nemwanasikana kunzi jasi anga ari chikomba changu chandine vana nacho 2. Makazviona kupi izvozvo? Itsika dzipi dzandogamuchira inini mambo kunzi jasi chandiri chikomba changu? Mambo ndo ari kuudzwa izvozvo nemwana. Ndotokutenderai kuti endai kunohura muchikoita vana muchindiigira muchiti ndaita mwana nechikomba. Kusakwana ikoko. Iwe mombe dzangu ndinoti parini? Mombe dzangu unozunza kuno ndindodzipa ana. Mene mambo ndakutokumbira parizvino handisi kushanda. Muhuro wangu handina ndigere pamba. Amene kuti ndienda kupafambisa sei. Ndakubvunza unoti parini? Ndicharati rini ndikuda zuva. Handisuda ndorondwe. Ndakutokumbira ndozoya nemhinduro ndatombogara pasi kuno kuti ndingaite sei. Nokuti parizvino handisi kushanda kuti nditi ndokupa mangwana sora mangwana. Handapandi kushanda. Ndikupa mwedzi mumwe chete. Nokuti ndikundipe mombe idzodzo 4. Iwe mombe yangu unoti parini? Bvunza mai vako kubvunzwa. Mombe nere. Amsadaziva mambo totokumbira. Ndari bvunza mai vako ari kokuserukwa. Ndovanokudzidzisai kusakwana. Kudzidzisa kushaisa vana hunhu hwokuti unochinjanisa varume kunge zvinonzi makazviona kupi hunhu hwohwo hwokuti hanzi varume vanochinjaniswa. Uno shoko rinobuda pamunhukadzi rekuti hanzi chanchiri chikomba changu. Ishoko rerudziro.
mambo kana iri mari inenge iri mari. Ndakutaura neuyu. Tautokumbira date kubva kwamuri mambo. Ndokwamwedzi mumwe chete ndoda mombe yangu pano. Tinotsvaga nemurume wako kana tizvoravo kana wati utsvagerwa nemurume wako mune mupedzerana ikoko. Asi ndati iwewe nevabereki vako ndimashaya hunhu. Nekuti mimi dai makaita hunhu bva pekutanga dai anasiri kurwara. Dai makaumbiridza imba yaJasi iyo. Makarwisana naJasi uyu wakagara mumba mako naJasi usina kuenda kuna Pekmo. Dai tisina dambudziko. Ndopamwedzi madheti racho rinosvika rini? Pamusoro mambo saka zvoreva kuti ini ndini muroyi waAna. Inga wakazvudzwa kumadziwa. Wakazvudzwa kumadziwa nandiripo. Ndambozvudzwa kumadziwa. Murume wako azvitaura. Mubvunze. Nekuti Ndatibvunza murume wako kuti vakafamba ivo ndo vakazvudzwa. Ndatibvunza murume wako kuti haana kuzvudzwa here kumadziwa. Bvunza murume wako kuti haana kuzvudzwa here kumadziwa kwawakaenda. Inda handisipo. Ndati mubvunze. Uri kusvika kumubvunza. Handisi kumbotya mambo. Chimubvunze. Mubvunze. Mukwenye izvozvo mubvunze. Baba Pekmo hanzi ndimakanodzwa kumadziwa kuti ndiri muroyi waAna. Ndambonzi murwi zvakanzi uyai pamwe chete tikuyana neseti. Ndona Zvakanaka inini manzi muchifamba. Andi muchifamba nemhuri yenyu. Pamuri kufamba kwacho ndoda kuziva. Hamuende kwatisingazivi. Ende kwamunotoenda kwacho ikoko ndokuisira nhume yangu ipapo. Munenge mabvuma. Chekutanga chatoka. Ini ndoda vanhu vari pamutemo vakarejezwa nemutemo. Tine bato rezinata. Ikoko kunowanikwa vanoita zvechivanhu nemapostori zvese vari. Munoenda pazinata paRed Cross House apo. Moenda ipapo vokupai vanhu vokuti endai kuna nhingi ari kwakati anoita zvakati, kuna nhingi anoita zvakati ari kwakati. Ani pane kamari kanobhadharwa inge $10 or so kuti vakupei nhamba dzevanhu. Kusina anoziva, handiti tinotsvaga mese muri vatsva kuchaendwa kwacho. Chatiri kuda kuburitsa chokwadi uye kurapisa munhu. Iwewe Pekmo wacho kana wawana hama yake uyu, wawana hama yake uyu, muri vatatu mosimuka moenda pazinata pacho, mosvika moti tabva kuna mamboshina mhora hanzi tiuye pano mutipewo varapwa vanorapa mudzimai ari kuita dambudziko rakadai. Vobva ivo vapa vobva vakusanangura kuti nanhingi ari pakati tinovimba kuti anogona. Nanhingi ari pakati. Sarudzo yekuti muchaenda kunani iri kwamuri. Kana mada kuenda kune vatatu vese muchinonzwa, moenda. Mozosarudza kuti achatirapa ndeuyu. Ende munenge muchizviita muri semhuri makabatana. Pamuri kusumuka muchienda, munotaura neofisi yamambo, kana ndakupai munhu wangu nekuva ichibvuma ndokupai munhu moenda naye, munorapa. Chikuru ndechekuti Ana arapwe. Ndazvinzwa mambo. Tatenda. Ndetsangu randabvunza. 23 May mupedza ngoni pa. Ndapedza. Pachine chimwe chokutaura here. Ndada kubvunza kuti kana iri mari inenge iri mari pamwe. Munotaura neofisi yamambo ndinokuudza izvozvo. saka iwe Pekmo wapiwa nguva yekufonera kunzi uchatungamira kufamba zvinoitwa nokukasika zvadini. Tungoziva zvose. Ndakutombonotsvaga mari sekuti handisi kushanda. Ndigere pamba. Munhu achirwara here. Kana ndozvandinoda munotsvaga mari. Ndandakatengesa motikari dzese pamba. Pakurwara kwari kuti ndakatengesa motikari handachandinacho. Zvakapera. Asi munhu anorwadziwa. Kugara Kana manditendera ndonocheka yadhi, ndotengesa yadhi. Ndakutokumbira. Yaimwe mhosva yauda kutopara ivo. Isingaita. Ndakaomerwa mukuru. Tauro yazvozvimbirwa zvakuno kuendesa kujeri. Muudzwa kuti ramamboshina mhora ari pari porungwa pandokuita zvokuseka. zvinoda kuti unokasika bosi munhu anenge achirwadziwa. Ndofunga kuti baba vambokurerutsira vakambokuchengetera. Vanamboramba kuti vanogona kusunga achienda. Inotaura nati zvakavabonza kuti mungabatsira nesei. Munhu aprapwe nokukasika. Muswe mande ndoda mhinduro yekuti mawana vanhu vapi pamuri kuenda kuti Ana arapa. Zvekuti mari dzichabva kupi zvichafamba sei izvo zvandisi kuzvitsvaga pano. Mande ndoda mhinduro dzekuti mawanei. Mawana kupi kwamuri kuenda kunorapisa Ana. Baba munzwa anotaura.
pekmouzwa ndutaura Monday kuswera mangwana Sunday Monday ndoda mhinduro inobva kunouya kuno kudare kuti marongei zvokuti ana arapa. Ndatenda. Okay.